beautiful people, delicious ones. Hey boy, must say guys, like you can see with the we are doing delicious. We are doing guys. Gentlemen. We are all doing lettuce, But guys. atisukufara guys, atisukufara. My legs said I put sika. Pangati singa post up my mama uksa like guys. Most I'm kotunyanga sufila we why now? Why now? Okay, nyairi panaba satenda kule pose ngatuzo wanyauzo singu. Leo chizizia better. I should do chizizia. Nizotaka inenzi pressure. Kuita kuzatu kwane pressure nukudai. Munofane pressure kugada kutai. Hey. Pressure nushikapa kupinda mwiri munu kufuta se balu. Utozona mukadzi wako seasiri chinhu, murume wako seasiri chinhu. Noda kwe pressure. Guys, pressure social media. Pressure social media ngaisakura guys. Atisizoda kutaura hedu mazita but wanga wakufanizwa nema pressure ya. Uifaina ma pressure pa social media ekuti mazoona vanhu vanodanana muda kuita savo. Chuda kuitawo. Amene zvikuitawo mhepo iyi guys. Tiri kunonzi kuchiko kuCanada saka tiri kuCanada saka tiri kuCanada saka mhepo yachikawandisa kuchando. Saka guys chimusazvipe pressure guys na social media. Wesi kune iya inenge chikupa zvinhu zvakafanana nezvokuti kwana mukadzi wako asina nyashi hauna mukadzi. Mukadzi wako akashata kudii. Don't listen to those things guys and musazvipe pressure guys ndezvozvo pa social media guys. Guys no funny pressure. Tino fun fact. Munoramba vanhu venyu muchita havasi vanhu mawazvo pa social media. Makatomboada for the first place. Inini ukanyamwe mukataura nyamwe munhu akataura sekuti mukadzi wako ane problem yakati mukadzi wako akazodai mofungira kuti kanenge mwana ari kuprimary level. Mofungira kuti handina kuzviona apa ndakatanga kusangana naye ndakatoiona problem iyoyo kushate kukupa munhu kwandakamudira pamwe zvamuri kuona izvozvo asina takashate zvinotoenderana wakatobuda tikatoti zviri iye akatoona kushata kukukasangana this is a nice match. Iye akatoona kutoshata kwangu akatoti me and this two can be very good delicious family. Saka usambofoka nyeperwa nemunhu kana akakutukira munhu wako sei nyamusvika mukadzi wako hana nyashi ndewako. Vamwe vanhu vane nyashi be careful guys because ukudanana nemunhu pamwe akutoda zvauri ukangoti fata anotokusiya kutonotsvaga vana sisirera. Izvo tota setinopenga but nechikudza ichokwadi. Inzai uri kutaura nekuti mukadzi wako hana nyashi zvisatara fact. Ndambokudzai tiri kuCanada. Saka amene zvikuitawo mhepo ine mhepo yekubhaisa. Ndo zvakaipira kugara mumahoki mani. Canada kune mahoki. Tiri mumba tingoita fito yedu tiri mumba so manje hatizotoratidza vanhu mahoki edu. Saka guys munhu akakuudza kuti mukadzi wako akamira sesu usamaindi ndo zvandakamudira izvozvo. Murume wako akazodai mudze kuti ndizvo zvandiri kutoda izvo. Achifunga kuti makatoona takamira takaita mastanze makaona wrong. And another thing zvaizokunzi kwai kwanzi ukaone mukadzi asina ndo pane mapoint most. Ukaone mukadzi asina nyasha hauna mukadzi bo ndaona pressure yekukwadza vanhu. Ikwadza vanhukadzi singaite zvokuti vanhu muzotanga kunetsa varume venyu makuda kunobayiwa majekiseni kana kuda nomwa mapiritsi anozokukwadza mangwana magaro aya atadza kubuda zvakanaka. Rimwe rihombe rimwe sedhera tikafamba kumori vanhu vane makuwa. Mira ndichitongopedzisa yangu rimwe riri kumusorosoro rimwe riri kuzasi. So ungaita inonzi siso pamagaro. Guys musatedze zvinoda vanhu guys. Musatedze zvinoda vanhu. Itai zvinoda mwoyo yenyu. Kana ukaona that's your choice you can do it but kana isi choice yako don't do it because of kwai pa social media pakuzotangwa zvakati. Follow why zvinhu zvamuona kuti no this couple love each other molava each other muchisangana. I can see kuti zuka mani kunakidza because makapo mazhinji ka haacharambani ende vanhu vaida kuita mukomana nemusikana havacharambani. Vakutoda kutoita mari social media. Saka kutoita social media nemari havachakwanisi kuvigana.
munhu wese akutoziva toti o ningi wandanana ende one zvinenge zvichitawa vana tadhazi vachipengawo vamwe tovapawo chipawa yekuti no nyamwe zvakaoma sei murudo tiri tese. Most of the chi you never know guys. Mungo tuna smile every day, smile muchitoti zvese ball, but sometimes we zvakatotuomera. You don't know things that we pass through. Sometimes zvinotodhakwa zvototi totoona toti takasimba namakoti wenyu wamunoona panapa, because tine mamwe machallenges atofese kutoti kana vanhu vakuru chaivo vanorambana, but we are here because we love each other and we support you guys to love each other. Ukatongoda munhu wako akadii mudaradaro usateerere vanhu. That's why I don't do friends. I don't want people that will provoke my mind, because if you provoke me, I'll provoke you. Focus with your person, love your person. Zvazokuda kudzonzi kwai azodai. And now meshina wangu kuti ndwanana kutaura izvozvo, but it's everywhere. If kama comment edu ndofunga muzvona chinzi mukadzi asina nyashi nomudii, mukadzi asina azvina basa zviya nyashi yei slender lacho po slender bo mabonzo iwawo. So guys, maslender ariko maslender manyama. Anyarira. Yo kanaka beto. Ko mabonzo monepi? But it's fine if you because mabonzo akapana ndopindira mushopu mbucho tatotenga mabonzo. Anozati ndizo yanza nini. Nawe ya. But akati slender racho bo futi wana. Bati mabonzo iwa. Anchaitereresa ndakapashaya. Saka ndozvati kukurudzirai. From now on, men manje zvikuita wedha tachida kugadzira maskits manyama, but mozati yasatani imba pamwe next month tenta kugarawo mumba takuitirawo maskits every day, but azvikutazire kuramba muchilike guys. Like azvikuite kuti mutize mama ende mungona mafollowers anoenda kumara Instagram atizvide mama vakati musakwate. Nzichi mukuona kana kuti Facebook yedu kudadisa nekuda kwenyu iri kukwira mafollowers manje in 2 days ne pamwe toita tova mu19 followers nekuda kwenyu. That's a good thing guys. Musambonyipere, rambai muchishare, rambai muchisupporta. Mukationa takapostwa naningi munobaya ipapo munosevisa guys papa musunozona ndakuda hangu kutofonera vamunetsi kutoti ndatoti pamakota akutofa. Bye. Shit. I surrender. Ikatoti great hope kuti ngaitibetsere nguva ichiripo. Kwewadzoka nenyaya kwa great hope.